Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pane rimwe vhiki, pane rimwe zuva zvakare. Tinokutendai, tiri kuona zvamuri kutinyorera. Tinoimba kuti isusu zvatinonyora nezvatinokurukura tinenge tichinzwanana. Asi tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune Dandemutande. Ndivo vanotipa masaisai atinenge tichigona kuti titaurirane imi nemi tiri mumasaisai imomo. Tikataura nemutauro wevatorwa tinoti Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Vadikani, neDandemutande zvinoendeka. Nhasi tine nyaya yedu yemhuri. Nyaya dzemhuri idzodzi mukaona todzikurukura kudai, donzo redu nderekuti tozvinatsa sei, togadzirisa sei wese munhu ari mumhuri. Kunyange uri mwana anozvarwa ari umwe chete asi wakatozvarwa mumhuri. Saka kana tese tiri mumhuri ngatikwenenzverei mhuri dzedu. Tiri kuona kugamuchirika kwevana mukati memhuri kuri kusiyana siyana. Kune vamwe vana, asi nhasi musoro wedu yenyaya uri kuti vana vanogamuchirika, vanofaririka here nenyaya yekuti vanowana vachipa, kana kuti vanoshayiwa, kana kuti vane hunhu hwakanaka. Vabereki ipapa munenge maiswa muchiswa chetsuro. Kana uri mubereki, kana kuti uri mutariri wevana, kana kuti uchingori mumhuri unenge waiswa muchiswa nekuti unozviita sei. Vese avaiyama. Asi chekutanga ndechekuti chinofanirwa kunge chiri mukati memhuri rudo kupfuura zvinhu zvese. Tisati tatanga kupanana zvipo, tisati taita sei. Vana ongororo netsvakiridzo vanowana vachipa hungu, tiri kuona kuti vari kudikanwa chaizvo nevabereki, vari kudikanwa nevatariri, vari kudikanwa nehama. Upenyu hwedu ndokungotarisa munhu akupa chinhu here chete, ndihwo upenyu hwedu here. Saka tinokumbira katisingataure. Ukumbiri huri mukati medu ndihwo hunofadzaka kana mwana uye azotipa. Vamwe vana vanoshayiwa. Kana tichiti vanoshayiwa, pamwe anenge asina chimwe chinhu chekupa chinobatika. Asi vadikanika, kupiwa chete zvinhu zvinobatika semari, nezvekudya, nezvekupfeka, handiko kupiwa chete. Tinogara tichitaura kuti kune zvakawanda zvatinogona kupa. Hakuna munhu asina chekupa. Ndochokwadi ichocho, hakuna munhu asina chekupa. Kana usingagone kupa mari, pada unogona kupa ruyamuro, pada unogona kupa rudo, pada unongogona kusimudzira, pamwe unogona kupa ushandiri, kuita basa chaiko. Saka hakuna munhu asina chekupa. Zvino mukati meupenyu, mukati memisha, takambozvitaura pane chimwe chirongwa kuti maakutoita kunge mune matongerwo enyika, kuti iyi hanzvadzisikana nehanzvadzikomana nateta ava nababa mukuru ava vane kachikwata kavo, ava vane kachikwata kwavo. Kana vana vaye vanenge vachishanda vachiwana vakatumira mari, vachienda vachinotora mari kunotorwa dzimari, munhu uya anobva arumbidzwa kupfuura vamwe. Ko vasina chipo ichocho havasisiri vana here? Kana asina chekukupai mari, asina mari, asina zvamunobata mumaoko menyu, ane zvaanoita. Nokuti dzimwe nguva anongokubvunzaiwo kuti makadiko mai. Pamwe zvamanga muri muchipatara ndiye chete aikwanisa kuuya muchipatara achizokuonaiwo kuti makadiko kuchipatara uko. Pamwe ndiye aibvunzawo chiremba kuti zvino nhasi zvamavarapa kudai vari kunzwa sei, asi hapana chaaita. Kune vamwe vanhu vakaomera. Kuvakaomera vari kugashirika here? Nekuti tikangoti vanowana nevanoshayiwa, kune vamwe vanazvo vasingape, hanzi vakaomera. Saka kana munhu aomera, nhai vadiwa vatariri nevatereri, anenge aomera nezvinhu zvaaniko, zvatinotomupa mbiri kuti akaomera asanazvo. Tinotongedzera here zvinhu zvemunhu? Muongororo netsvakiridzo tiri kuona kuti hausi hunhu hwakanaka. Tiri kutaura pano zveunhu hwakanaka. Handi zvinhu zvakanaka kudongorera zvinhu zviri kumba kwemunhu, kuti mufungika ari kuramba zvake kuti tiende kumusha mota ane 5. Aiwa, hazvisirizvo. Ari kuramba zvake kuti tiende kwakati kana kuti tiite zvakati, mari anayo. Hamuzive zvakarongera munhu mari yake, hamuzive munhu zvaakarongera upenyu hwake. Inini ndakambotaura pane chimwe chikamu svondo rakapera kuti chiiko chinonzi upenyu, tikabuda nemhinduro yekuti upenyu ndini, upenyu ndiwe. Kana iwewe uri upenyu, uri kuitei? Waitei? Uri kufunga kuitei? Uchazoitei? Zvaunoda kupiwa iwe wakambopawo vanhu zvinhu zvingani.
hanzi kandiro kanopfumba kunobva kamwe, kandiro kanopfuma kunobva kamwe. Vabereki ngatiregei kuomesera vana, vatariri vevana ngatiregei kuomesera vana kuti ndakakuendesai kuchikoroka asi onai kusvipika kwandiri kuita. Ndaive nezvinhu zvangu ini, ndakatengesa zvese ndichikudzidzisai, ndichikupai upenyu hwakanaka. Tiri kuti kudzidzisa vana, kuriritira vana, kuchengeta vana hachisi chikwereti. Havana kukumbira kuti vaberekwe. Asizve tinouya nerweseri tichiti mudzimu weshiri uri mudendere. Iwewe zvawakaitirwa zvese izvozvo wakaitawo chiko? Wondaka vabereki vakwegura, vabereki vachemberaka. Vamwe vari kushaya kana mapiritsi chaiwo mufunge ekungoti gumbo riri kuvarwadza, vashaya chinganyaradze. Asi vane vanaka vanoshanda, asi vane vanaka vangavape, vane nharaunda ingavabatsire. Toita sei? Mwana chokutanga anofanira kugashirwa, nekuti mwana wamakazvara. Mugashirei sekugashira. Munoziva kana munhu achizvarwa anogashirwa asina kana kupfeka, anongouya akadaro ari mupuhlu, asi vanomugashira. Saka ndo zvatiri kukurudzira nhasi kuti vana vedu ava ngativagashirei chokutanga. Topa dzidziso, nekuti kazhinji hanzi damba isinoti matamba, asi vamwe vanoshandisa maapple nai, kuti hanzi kana rodonha haridonhe kure nemuti, kana damba haridonhe kure nemuti, kurakidza kuti kana muri mhuri hamuwanzopasana zvakanyanyisa, hamuwanzopasana. Saka isusu vana vedu takavadzidzisei, nekuti kana tichivadzidzisa kupa, mwana anodzidza kupa anopawo nguva zhinji, anopawo nekuti ndo zvaakakura achiona. Zvino kana isusu, kana imimi muchiti vainzi vawanda, chimboisai zvinhuku, chimbodzorerai nyama pamoto, chimboitai zvakati, ndo zvavanokura vachiita. Regai ndigamuchire zvakare dzimwe shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu pazuva ranhasi. Handigoni kukutaurai mese mazita pamusoro penguva yedu, asi vamwe ndinonhonga nai. Regai ndimboona ava. Pana Trimo Remedy Garepi. Makasimba here amai? Tinotenda kusangana zvakare muchirongwa. Tinokutenda mwanangu. Nancy Chizawari, makadii amai? Aiwa, ndinofara. Mai Chale, makadii zvenyu? Ndinofara. Maureen Gau, titambire amai, watching from Botswana, munotinakidza. Kwakadiko kuBotswana uko? Tinokutendai ikoko, wenera kwamunoshanda ikoko vanangu. Tina Patience Vimbai Maskati, glad to be here. It's been long since I listened to you. Ndinotenda chaizvo kana muchinge muchidzoka tichiteererana, tichifambidzana mumabasa imomo. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yekuti vana vanogamuchirika here nekupa. Kana tiri vabereki ngatisatsondorai mwana asina kutipa, ngatingovadzidzisai. Kana tichitaura navo, munoziva chinonzi vana, kana tichitaura pamusoro pevana, tiri kutaura vanhu vane makore ari pasi pe18 years. Kana mwana apfuura 18 years munhu mukuru. Takufanira kukurukura pamwe chete tichitaura, tichinzwisisana kuti zvamunoona izvi zvakanaka kuita izvi, zvamunoona izvi hazvina kunaka kuita izvi. Kana tichida kupiwa, ngatirege kungonongedza ini ndega kuti mwanangu ozondipaka zvakati, mwanangu ozondipa zvakati. Tinombovanongedzerowo here kumwe kuti tarisaiwo gogo, tarisaiwo baba mukuru, tarisai vatete, tarisai hanzvadzi yako, tarisaiwo shamwari. Ndizvozvo, nekuti kune vamwe vanoshayiwa, asi tati hakuna anoshayiwa. Kana usina chekupa, ushandire. Vamwe vanopa chaizvo, kana nikiti chaidzo, kana mbeu chaiyo, kana mutsvairo chaiwo. Saka hapana. Kana nyemwerero kako smile, tinotaura kuti munhu akakunyemwerera wapiwa ka, ndo zvaagona kukupa. Tiri kuzvigashira here? Asi kune vamwewo zvakare vaakuzezwa nevana, vabereki, ana chikumbi-kumbi, vatariri vevana, ana chikumbi-kumbi. Tipewo mari yaizvakati, kuno kune rufu, kuno kune muchato, kuno kuri kudiwa zvakati, kwakati kusangano. Hongu vana vanotibatsira sekugona kwavo. Asi dzidziso iri pano ndeyekuti munhu wese kana akura ane upenyu hwake. Ivava vana vari kutibatsira ava vane zviriritiro zvavo, vane vana vavo, kana kuti vane misha yavo, kana kuti vane upenyu hwavo. Pada vane mota dzavo, pada vane dzimba dzavanobhadhara, pada vanodawo kupfeka.
vane zvinhuwo zvavo. Saka kana takatarisa mwana, ngatingorega kutarisa ndichita chindini kuti nekuti ndakamudzidzisa, nekuti ngazviuye kwandiri. Vana ivava vanofanira kuti vafungewo. Asi imimiwo sevana muri kufunga zvingani? Muri kuitawo zvipi here? Tiri kuona vamwe vabereki vari kutonyadzisa. Tiri kutoona mamwe madzisekuru nanambuya vari kutonyadzisa. Asi ugotarisa unzwa ndiwo ambuya vanhingi, ndiwo sekuru vanhingi. Aiwa, zviite zvakanaka izvozvo. Ngatigashiranei, ngatiitirani. Ndogara ndichitaura nguva nemisi kuti musadaidze midziyo, musadaidze mbatya nekwadzakafa, kwadzakabva. Kuti ndipeiwo hembe iye yakatengwa naGeti, ndipeiwo bhutsu dziya dzakatengwa naGamu. Ko vasina kutenga vanoita sei? Vasina kutenga vakangokuitirai pamwe, vakangotsvaira mumba zuva iroro, zvoitwa sei? Kuva nazvo vasingape. Iye zvino vanhu vakangodaidzana mazita, vakaona munhu ane chinhu chake asingape, unzi mari yacho ndiye mushonga, nokuti haipiwe vanhu. Koma muchida kuipiwa pakuti iko. Handiti kana tikada kutarisa zvemazuva akaita sekisimusi, kune vanonzi Santa Claus kana kuti Father Christmas. Ndo vatoziva vanongopa vanhu vese vavasingazivika. Saka usangofunga kuti munhu wese kana ainacho chinhu ukaona achitsenga unzi sitaswera nenzara. Asi isu vatopinda vachidya dhedhi muno, ambuya vatopinda vachidya panapa. Kwavapiwa hamukuzive, chavawana hamuchizive. Ko vasingape seko kuomera? Kuomera kunenge chapungu. Munoziva shiri inonzi chapungu? Yakaomera, kunyange bapiro rayo rikadonhera pasi, chinouya chichimhanya chotora bapiro riyo chobvanya bvanya. Saka tsumo inoti kukuomera kunenge chapungu takakuwana kupi koko? Kana dzimwe kanzuru dzatisingagoni kutaura nemazita, hanzi kune dzimwe kanzuru dzakaomera zvekuti gore rese vanhu vanenge vachingonzi chinokwana, itaini zvinokwana. Saka isusu tiri kuti vana vese vanofanira kugamuchirwa, nekuti ikodzero yemwana. Kana maunza mwana panyika anogamuchirwa, momudzidzisa nzira yeupenyu, kupa, kuvimbika, kuita zvinhu zvakanaka, kuremekedza, zvese zviri mudzidziso izvozvo. Kune vakaomera vayaka, aiwa, kasunungurowo homwe pane dzimwe nguva, sunungurowo homwe uchibatsira vamwe. Zvese zvinenge zvichiitwa izvozvo ndezvekuti kudzidza. Upenyu hwedu ndehwedzidzo nguva dzese. Saka muchiona tichidzidzisana pano, tichiyeuchidzana, nekuti tese tese tinokanganwa. Asi musafarire vana vanowana, muchivenga vana vasingawani. Vasingawani vari kushayiwa nekuti havasenzere. Vari kuwana nekuti kune kumwe kushayiwa kwokurombeka, kwekuti aiwa mumunzwire tsitsi ari kushaya zvake, ari kuswera akadhakwa, ari kuswera achiita zvakati zvakati. Uko hatinga kuti kushayiwa kauko, uko kupfacha mari. Regai ndigamuchire zvakare dzimwe shamwari dzedu dziri pano. Pano pana Mesi Chiremba, amai Chisamba, munotidzidzisa chokwadi, rambai makadero. Aiwa, ndinotenda chaizvo nerutsigiro rwakadaro. Ndina Sandra Madziva, mashoko makukutu amai, hongu makukutu anotaurwa namai Chisamba. Maureen Gamu, titambirei amai, ndiye wanambotaura zvakare, atumira imwe message, ari kunakidzwa zvake, ari kuBotswana ikoko. Maureen, tinokutenda. Tina Aurora Shaimna, love you mami. I love you too. Pana Yolanda Matinenga, makadi yenyu mama, it's good to see you. It's good to see you too. I appreciate. Tine Vimbo Masusu, makadi ya mai, watching from South Africa. Tinokutendai. Ndosaka muchinzwa tichiramba tichingoti mudzimu weshiri uri mudendere, kumusha kwako ndekupi. Vana vedu muri kuona vanotedza zvirongwa zvatinoita kumusha kuti vasakanganwe zvinoitwa kumusha. Zvakakosha kuti tirambe tichidzidza. Vana vedu vari kumabasa, basa rako rauri kusenza ngarikupe pundutso, rigopawo vamwe vanhu pundutso. Kwete kuti usare usina, asi kwete kuti asi hongu kuti ubatsire hama dzako neshamwari. Vasina chii chaungaitawo kuti uwane, nekuti hazvizogonaka. Pane vamwe vatakanzwa muongoro netsvakurudzo vasingatoudzwa kana nhamo, vasingaudzwa kuti kune mariro. Hanzi ako kana tikamuudza anoti chi, ukamuudza anenge akutonetsa vamwe kuti ko imi muri kufamba sei, ko tiri kutakurei, ko tiri kuitei hana ichake. Aiwa, hazvisiri izvo. Munhu ngaadzidziswe, munhu ngaadzidziswe. Asi kana mumwe munhu achinge aine mudziyo, tinounganaka kuti sekuru zvamati muri kuenda kumusha, isi tinogona kubatsira nemafuta.
mumwe woti inini sekuru tinogona kubatsira nekutakura zvakati, togona mukaitawo kamuunganidzwa kenyikako sekuronga kwamunoita kumhuri dzenyu zvakanaka. Asi isusu dzidziso yedu ndeyekuti kana munhu achirarama ngaararama achiita semunhu akazvarwa ari ega, nekuti pakukondana paye kuti ini ndatenga shuga, inini ndatenga shuga, ana mukoma ngavachitengawo masamba, ini ndaunza mukaka, ava ngavachiunzawo sipo. Iwewe ita zvaunogona usingakonde vamwe, ndiko kunonzi kupa nemwoyo. Ukaona wapa uchitaura kuti ndichanotora zvimwe kubhutu nhasi handiburitse zvimwe nekuti mazese ndii ndiri kungouya, dzokera hako nezvinhu zvako, usape nekuti hauna mwoyo wokupa. Kana uchipa unopa nemwoyo, unodurura. Kupa hakusi kuwanda kwezvinhu. Unokundwa nemunhu auya nebhotoro rimwe chete remafuta, iwe wauya nebhazi rizere kana uchitsutsuma. Kupa kuturika, kupa kunoita kuti uwane zvakawanda, nekuti ropafadzo, kutendwa munamato yakasiyana siyana. Mumwe munhu akangoti ndatenda munamato, pamwe watenda wataura izwi rakanaka rafadza mumwe, watonamatirwa. Pamwe wabatsira, watonamatirwa. Pamwe waita chinhu, watonamatirwa. Saka kunaka kwese kwaunogona kuita kunodzoka zvakare kwauri. Asi ukaitawo zvinhu zvakashata zvese zvaunoita zvinodzokawo kwauri izvozvo. Saka vana vari kufunga kuti inini handidiwe, makanyanyoitana seiko nevemhuri? Haudiwe zvakambotanga sei? Wakambozvibvunzawo here? Nekuti kune vamwe vasiri kugamuchirika kunzi vakataura ipapapa vanowawata nhando, vanotaura manyepo, vanoita zvino. Saka isusu nhasi dzidziso yedu yanga iri pano ndeyekuti munhu wese ngaagamuchirwe, nekuti munhu wese mwana. Vanowana, vanoshaya, vakaomera, vasina, wese munhu mwana. Asi kana taenda mubhasikiti redu reupenyu, ngatidzidzisane kuti upenyu hunofamba sei. Kubvunza hakusi kupusa, kuti nhai mukoma makazvifambisa sei kuti muzosvika pakadai, nhai mainini makazvifambisa sei kuti muzosvika pakadai. Asi ngatiregei kuti kana mati mamboona kana mwana akaenda kumhiri kwemakungwa, kunongonzi kumhiri kwemakungwa, kunenge kuri kumhiri kwemakungwa kwamuri. Zvese zvatiri kuno isusu kuno kumusha kumhiri kwedu kwemakungwa tinokuziva. Mwana akaenda kumhiri kwemakungwa, kune dzimwe mhuri dzakunamata vana vasiri munyika muno. Kune vamwe vakutotsondora vana vavo kunzi haana kuenda. Akusiriko chete kune upenyu. Kumhiri kwemakungwa kune upenyu hwakanakisa. Kuno kana muri ikoko munoti kuno ndo kumhiri kwemakungwa, kune upenyu hwakanaka. Chinonaka pamunhu, moyo wemunhu unonaka. Saka ngatibatsiranei, ngativhumbatirei mhuri dzedu, ngatigamuchirane upenyu hudiki diki mufunge. Nguva diki diki mumwe munhu wamanga muinaye munoema kutozonzwa kuti hapasisinai. Saka munoema kutozofunga kuti zvinotakaitei, hatina kumugamuchira, hatina kudini. Ndoda kuramba ndichingotenda vanouya vachitibata panguva yedu tichitaura nyaya dzedu idzodzi. Svondo nesvondo tinouya nenyaya yakasiyana siyana, asi nhasi tasimbisa kuti ngatigamuchiranei. Ngatigamuchiranei, hapana chikonzero chekuti tiite sei, titatsurane. Munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tina Mike Samba muMike Samba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata, asi hatingapedzeka tisina kutenda Dandemutande inotipaiwa yamasaisai, yekutandadzana nevari Botswana, yekutandadzana nevari Poland, yekutandadzana nevakapoteredza nyika yese. Vadikani nedandemutande zvinoendeka. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisa.